Guys, network yanga yatiza zve. Ende zvandikuona zvenetwork mai mwana. Yanga yangotiza pafoni. Ndinoshaya kuti ko network yaindepi. Guys, right, tadzoka guys, tadzoka. Apa itongoti kuti slow network ende tabudzoka ende zvandibhowa zvokuti network kungoti gwa mai mwana kuita kunge yabatwa nevaroi. Kungoti gwa network. Woshaya kuti zviri kufamba sei. Chuya ititi makuwa acho tiwane kuzorora mweedi wane kuzorora. Iti guys kurumidzai ngoti tiwane kufambisa guwa tiwane kuzorora. Nai. Kuti akubata network kuti zvi. Zvakaoma. Tadzoka vasikana. Network yanga yatoramba. Tinoda vanhu vakaganira pano please. Kana uri usina kuganira ibva pano. Toda vanhu vakaganira panapa. Vanoti changamu tichifamba nenyaya dzevanhu tichiinda takadaro. Penyaya dzevanhu ipapo. Tichiinda nadzo. Nokuti hakuna munhu asingadzitaure ende hakuna munhu asingadzidoda kunyeberana kunyepa. Nyiperana takaenda kudaro. Right. Saka todzokera paaudio. Todzokera tozoenda kufonera munhu andi. Regai timbodzokera paaudio. Titange neaudio. Kune vava vanga vasina kuzoisa audio. Naimi. Itoda kuti tizonyatsokuonesana kuti vana ava zvakavamomotera guys. Something is definitely wrong. Pane zviri kuitika. Kutaura chokwadi. Tiende kuaudio. Makadi zvenyu. Okay, handisi kudhuze naye izvezvi. Nezuro akatouya pataiva. Akatosvika akati vanhu ndibatsireiwo ndabatwa ngunzi. Haanga akazvimba musoro uyu nzeve idzi paiko zvese gotsi rese rakarohwa. Ndokubva aitobuda ropa mukanwa nomumhino. Akangosvika ndibatsireiwo vanhu vaMwari. Saitaitwa vatatu inini namaitaro vanhu vamwe hanzvadzi shumba. Saka manje akabva time yakangotaura izvozvo tikati iwe ndiwani wabvepi boss face yacho. Inini kana face yacho kuti nditi ndinyati uyo yanga isingachaonekwi kuti ndiani. Ndokubva ndobva nditi ndonzi kwa inyati. Tikati nyati zvikanzi tsvagai paFacebook ndiniwe anotrenda paFacebook. Tikati kuti mira timutore picture ndobva ndatotora pic. Ndobva ndaenda kuFacebook ndobva ndanyora kuti nyati. Ndobva atobuda. Saka picture yake vanga vakada kufanana. Saka takazondionesa kuti aiwa ndiye chidhindo chiri pahuma yake apa. Ndochakabva ndati chidhindo izvo chiri pahuma ichi ndochiri papicture iyi. Ndokubva ndachitanga kungopostawo ndakazoposta paFacebook. Then hapana kana munhu aikwanisa kumubatsirawo kana chii. Saka chatakangokwanisa kuita kutsvaga nhamba dzeambulance. Ndobva yauya ambulance pakanzi parodiwa $20. Saka nevanhu vaivapo madha vakatozofonera murume wavo ndobva auya. Saka takangoita mudeme ma55 ane dhora ane pondo kuti mari yeambulance ikwane. Saka vakamutakura vakamuendesa kuchitungisa hospital. Vakati tikumuendesa kuchitungisa hospital. Kana muchida kumutsvaga munouya kuemergency. Anzi kuemergency rameni pachitungisa hospital. Ndo info yandinayo. Pati naimi yakaititi zvokufonera hedu madha. Namba teti nadzo zvezvo. Teti titori nazo namba. Ndiva achidavirawo zvemada. Hello. Hello. Yes, vasikana mamuka seiko? Maswera seiko? Mushe muri sei zvenyu? Ndiri right asikana tinotenda akasikana ndimakabatsira nyati. Apa pakashata takangonowasvika zvakaoma. Zvakafamba seiko naye asikana? Hatina chatiri kuziva kuti what happened. Akatozongouya akuvara. Okay. Vanhu vaMwari ndibatsireiwo.
ndinonzi Nyati. Tikati Nyati wekupi? Ndopaakazoti ndinotrenda paFacebook, ndokumburomumu indai paFacebook. Munyatsoona ndobva ndatomutora pic. Ndobva ndaenda kuFacebook ndobva ndikati wakada kufanana nemunhu. But manje angasisaoneke kuti ndiye because anga azvimba face. Saka ndakazoona nechidhindo chiri pahome apo toratidza takambokuwara kudai kuti ndiye. So then ndobva tatofonera ambulance ndobva tangoita mudeme vanhu vangu varipo wangoti $5 because yakachida $20 tikati at least takaendeswa kuchipatara then vanhu vanozotangira from there then ndobva ndangopostawo paFacebook because tatina kana contact or anything iye anga asina phone haana kana phone number yairangarira kuti yamai vako yemukadzi wako yani hapana chachikumboziva unogarepi haana chaanga chikumboziva. Saka akarohwa zvokukangana phone number chaiko. Anga musoro ndowanga wakanyanya kurohwa tisingazozivi mamwe mapasi because anga akapfeka hembe. Alright, ndekupi ikoko akauya kupi kwamanga muri? Isusu taiva panonzi mashops paBwanya kunyatsime uko. KwaBwanya, alright. Saka iko ndokudhuze nekwano ndiko kwazikwe. Ndo kwaziko? No, kwete. Kwaziko kudema uko isusu tiri kunyatsime kuindustry kune industry yechitungwiza uko nyatsime kumhiri kwerwizi uko kuti zinaona nazengeza 3 zengeza 5. Saka haana kutaura nanjivhepi? Haana chaikwanisa kutaura ndifunga dzasisati chaji haanga kutongomhana wanga unani haana chitoziva wanga uchibhepi haana chari kuziva uri kuendepi. Dzadziri nguvai? It was around 9:30 to 10 usiku. Manheru. Iyo nzvimbo yenyu iyo inonetsa matsotsi here? Zvekungoti vanhu mukafamba usiku like kune usati wapinda mudzimba kune kumwe kunenge kune tusango ndezvekuti unobatwa nematsotsi unogona kubatwa but iye hamene kuti aibva nepi kana taendepi hatina takangonangwa angoti tuturu kusvika. Pacho pamamuri padhuze nedzimba hamakatozara dzimba pacho pamashops pakatozara dzimba. Saka akabuda nepai naimi? Handizivi akangoti ndararama ndanga ndafa. Tikati warohwa nei angikwanisa ndarohwa nesimbi. Saka ndo paakatorerwa phone I think nezvimwe zvinhu zvanga nazvo. Because anga asina mafoni because takatoti museche at least tiwane kuti ID yake kuti ndiani anga asina kana chinhu. Asi anzi ndandafamba neID here? Mati? Angafamba nayo ID yacho pamwe anga afamba asina yake? Anga asina chinhu. Heish. Zvakaoma asi makabatsira mufunge. Pakaipa zvokuti isusu tanga takutotya taingwa vakadzi vaviri nemurume 1 aivapo tikati vedo munhu anofa takamutarisa makagona. Taita kutya the way yanga ari neuyu munhu achitadza kuti munhu achatombozive kuti ndiani uchitadza chazviitira weti maybe pakurohwa kwakaitwa ikoko kwanga kuwarisa. Unovhunduka kana ukatakwa especially usina kuzvifungira vanhu vangobudikira pavabudikira votanga kuatika kudai so unotovhunduka kana tsvina unotoita. Anyway. Sure. Asi mupeenda dzangu kuti arapiwa kuchitungwiza kwacho kwakaenda arapiwa akadischargewa kuda kuti saka akurikavha ake ari kumba. Hello. Network yakuita tatongota it's okay. Makabatsira mweya waMwari mufunge vasikana Mwari akuitirei zvakanaka. Thank you very much mufunge. It's okay. Takatoti mangwana ndinogona kuti ukangobatsirwa usemabatsiro. Ndizvozvo ende makagonesa. Ndizvozvo. Thank you very much. Alright. Alright my sister. Alright. Andi mazviwaka. Mama waka. Voga achitaura from the horse's mouth. Ndivo vakabatsira Nyati ndo vakamudaidzira ambulance kuti iuye ndo vari kutaura kuti takamuona akangogarukana asvika patanga tatiri hatina kuona chakabuda nepi akatokuvara and state yake was bad achiti ndabatwa nkunzi ndarohwa nesimbi musoro ndimazviona so ndo nyaya yacho iripo iyo kunzi akaitika saka tozati mafanzi anenge aripo inini vana vaye ndotovafarira ndotovadawo zvotodaro ndotovafarira asi kana nyaya ichinge yauya imi munozvita mafanzi epadhuze dhuze kana nyaya yauya regai kumanya kungodhifenda
musati mawa ipapa muri kudhifenda mamuchingodhifenda chindai munopedzera kudhifenda nekutumira mari chiregai kungoita vanhu kungodhifenda masititi zvinhu zvamunenge musingazivi chibvai pano muchibva matonovabata motumirawo maekokeshi enyema $20 maekokeshi enyema $20 semunhu wamunoda sire kuti abatsirikane andimaona kuti munhu abatsirikane munoisa $20 kwete kungoti simba renyu rongoperera mukungotuka muvanhu muchiti vanhu vanonyepa vanhu vanodai andimaona chisvitsaiwo ipapapa munoti ma20 iwaleti ma20 anzi vachi maekokeshi kuti zvinhu zvifambe saka nyaya maiwa gagaisi ndo nyaya yacho iyoyi yandandatoya nayo iyoyi ndanditori needhiyo zvose nemunhu wacho andimazviona ndanditori needhiyo zvose nemunhu wacho network iya yaslow futi pafoni iyoyi pana nda kutaura here pana nda kutaura here pana nechekutaura here guys network yacho inenge yaslow macomments achafambi nothing is happening pafoni iyoyi iyoyi foni yacho inenge yatoko zvayo neproblem toshaa kuti zviri kufamba sei haichafambi ina handiziviwo guys ndikuona mamwe manarrative angozara masititsi I don't know zvemamwe manarrative atobudawo masititi kuti zviri kufamba sei I don't know ndatongoonawo dzare narrative tongobuda masititi hanzi dzokerai kuedio tanonoka tamboplaya one audio apana kufana makomedzi aine mufoni ka kufoni iyi makomedzi asi kufamba ndakutoona nemwe foni iyo yacho nachiplay maaudio ndatiga ndiplayere audio yacho one last time but mamborinzwa audio kaitiri play one last time munzwa but matononoka munhu wacho anga ari pano munhu anga ari palive apa munhu was on live tichirega tichimoningirira munzwi makadi zvenyu okay handisi kudhuze naye izvezvi nezuro akatouya pataiva akatosvika akati nanhu ndibatsireiwo ndabatwa ngunzi haanga akazvimba musoro uyu nzeve idzi paiko zvese gotsi rese rakarogwa ndokubva aitobuda ropa mukanwa nemumhino akangosvika ngondibatsirewo vanhu vamwari saitaitova vatatu inini namaitaro vanhu vamwe hanzvadzi shumba saka manje akabva time yakangotaura izvozvo tikati iwe ndiwani wabvepi bhos fesi yacho inini kana fesi yacho kuti nditi ndinyati uyo yanga isingachaonekwi kuti ndiani ndokubva ndobva nditi ndonzi kwai nyati tikati nyati zvikanzi tsvagai pafacebook ndiniwe anotrenda pafacebook tikati kuti mira tikutore picture ndobva ndatotora pic ndobva ndaenda kufacebook ndobva ndanyora kuti nyati ndobva atobuda saka picture yake vanga vakada kufanana saka chakazotionesa kuti aiwa ndiye chidhindo chiri pahuma yake apa ndochakabva ndati chidhindo izveshuwa chiri pahuma ichi ndo chiri papicture iyi ndokubva ndachitanga kungopostawo ndakazoposta pafacebook then hapana kana munhu aikwanisa mubatsirawo kana chii saka chatakakwanisa kuita kutsvaga nhamba dzeambulance ndokubva ndobva yauya ambulance pakanzi parodawo $20 saka nevanhu vaivapo madha vakatozofonera murume wavo ndobva auya saka takangoita mudeme ma55 ane dhora ane pondo kuti mari yeambulance ikwane saka vakamutakura vakamuendesa kuchitungisa hospital vakati tiri kumuendesa kuchitungisa hospital kana muchida kumutsvaga munouya kuemergency hanzi kuemergency rameni pachitungisa hospital ndo info yandinayo handimazvinzwa saka ndiye nyati vedu kune vanokwanisa havo kuvabatsira munoenda kunobatsira musangomanye kuti chamunenge manzwa momhanya kuti kunyepa vanhu vakagadzira vanhu vakadai zvinhu zvinenge zvaitika mukangoziva kuti mabloggers anotanga kutopiwa nyaya idzi munobatsirika
mukatongoziva kuti mabloggers chete akatosiyana nemi pamwe pacho. Nyaya ichitoitika ipapo kana pagoita munhu aripo atori munhu anoziva tsitsi kana kuti anondifollowa anototanga kutotora vhidhiyo totanga kukandira inini. Anomaona nyaya dzatinenge tichitotaura nezvadzo hatisi nyaya dzobuda musoro medu because nechikudzai nyaya kuzimbabwe ndiri kuno ndoiwanipi ndokudzai nyaya kusouth africa ndiri kunoko tinenge tatopiwa nyaya idzi hatisi vanhu vekuti tinofamba tichitsvaga makuhwa veduwe kuti vazoinda tanotsvaga apa tazodai dzinotouya kumainbox ikoku. Muri kuona difference inenge iripo. Zvakaitika kwai kunonzi kwataugwa zita ataura mukadzi uyu zita racho kwanzi kunonzi chigaisi kwagutiza nekuzengesa uko hameno kwaataura uko. Zvakaitika madeko nezuro manheru. Zvakaitika madeko nezuro manheru. Zvakaitika nezuro manheru kuchitungwiza. Saka panotanga mabloga anotanga kutopiwa zvinhu ndiwo. Saka chinhu chikauya nebloga kazhinji musati mamhanya kudhifenda mirai bloga tangira kupai chinhu bloga rinenge ratopiwa kuinbox. Ukatoona bloga richitobudisa chinhu kazhinji kacho rinenge rapiwa kuinbox. Anomaona kwanzi kunyatsime hameno kwai kunyatsime something like that. Anomaona so indinoona from what I'm seeing hangu guys handisi hangu vana havana vadiki. Anomaona but what I'm seeing this thing could be spiritual guys honestly speaking because ivhiki rapera last time papa kwakabuda chitimba vachitaura kuti zvinhu hazvinatimirira zvakanaka. Handika vanhu vakati content problem you cannot see the difference between content and what is not content. Ndo pane problem. Hamukwanisi kuona content nechinhu chiri real. Vana vave wakatotarisa chako chaunonyatsotoona kuti I see content. That was not content. That was not content. That was not content. But munomhanya chinhu chise kuti you can't see. Hanzi they are not children. They are children in our eyes. Because if you can have a child of that age wewe kuna kuti mwana wako. Hazvino kuti mwana tikureva kuti mwana like baby handa kuchengetwa no. Tikutaura kuti vana pakuti inini ndokwanisa kuzvara zera ravo. Saka vana kwandiri. Handi muri kuona. So chinhu chiya yanga history content ndiyo situation yavanayo. Vari kutokuzama kudzai but nyaya yekuti kazhinji vaimboita content hamuchakwanisi kuona kuti iyi content here iyi haisi content here. Takungoti chinhu icontent havatori boy content asi vakataura kana muchazotara vakataura kuti Facebook haichabhadhari kutiktok kuti hatisisina magifti zvinhu hazvinatsotimirira zvakanaka zvinhu hazvisi kufamba zvakanaka vakatotaura chokwadi vaitokudzai chokwadi imi mukamhanya kuti content handimaona exactly miyage vakatotaura but vanhu mafollowers acho iyo content muri kuitiswa content titoziva titi content isusu tiri macontent creators we know what is content we know what is not content. Inembo yanchitaura nyaya dzangu ndichikudzai mamusinganditori serious maitwa ini masivela uta content ndichikudzai kuti kumba kwangu kwaita zvakati kwaita hure uko maiti content content asi ndaitokudzai chokwadi kasi maiti content hamuchazivi kuona content nesiri content makungoti jese content. Anomaona chero ndakuya chero kuti aiwa bhazi kwa content vanhu vakune zvashai state ya content naimu akarohwa but I'm just worried nokuti akabuda pai nani mawandichibvunza kuti pane dzimba here padhuze zvikanzi titori ishopu iri mukati medzimba kureva kuti akarohwa achibuda mudzimba padhuze akarohwa mudzimba ichabuda zvayo nyaya yacho kwanzi kunyatsime kwanisa nematsotsi mwana wamendinonga akarohwa iko akachorwa gumbo saka kunorohwa vanhu saka kunorohwa vanhu indaitoti zvo zvanzi kunzi angoonekera angoti dzvi panzvimbo hanimaona pamwe kuda akarohwa achibuda mudzimba dziri padhuze ipapo hanimaona tisvike pichinozoona kuti ndigreta zvokuitiswa ina hangu handizivi kuti umwe muchiitiswa papi I don't know hangu zvokuitiswa hanimaona kwaide vaenda kunoitiswa zvishopu ini zvishopu inandizivi handisi shopu iriko here togoziva iriko shopu kuveko iriko asi kashopu kana iriko guys ngativionesei kana shopu iriko iri yavo vangagara here vari kumba kwavo kuyakuyaku shopu ichiranwa nani shopu ichiranwa nani hati shopu inoenda kuti varidzi munenge muripo muchiona mari kupinda mari kubuda muchinohodha mega saka most of the times vanenge vari vachigara vari kutauni shopu ndiani anenge ariko ndopandi kuti shopu iriko hanimaona shopu iriko asi kuti shopu zvazvakambobuda guwa riye rakambobuda kuti fanda grape ndinenge ndoko akaenda shopu ikoko kuti shopu yakaenda kuna fanda grape hanzanga kakecha hure remunhu zvena handizvizivi handitozviziviwa I don't know about that shopu
shopu yanga iri yavo, handi yakavaka tichiona Charlotte, yanga iri yavo shopu. Asi zviya zvakataurwa paya zvezvokuti chichi Fanta Grape zvinogona kuve chokwadi, because ndikikiri because shopu kana iri yako shopu chaicho guys, profit yeshopu ka haisi profit yakawanda. Handinoona zvichida iwo muridzi uchitove paground uchinohodha wega uchidai. There was no need chinzi shopu ndeyavo kutaura chokwadi ndio vari kuirana. There was no need yekuti vaningirire vanotenga imba kwekuya kutown huko. Vainovaka a very nice house iya yavo ivaka pashopu paya. Guys, mazono zvinombonita here kunzi udzirugara muHarare. Unoisa Harare yacho kwauri kuda unoisa kwauri kunovaka ikoko. Imagine vakanoisa zendemura imba yavo yaya ipo paya paya. Hanimaona voisa magetsi avo zvakaita ipo paya, voisa masora, voisa mvura yavo. Gayai, no rent, no maretsi, no what. Shopu yavo iripo vachitofadaya. Vaiti vakutovhura pamwe nebhawa, votovhura pamwe nechisa nyama. Vanhu vachienda kwanyati kuouting. Tichitoenda kunogocha ikoko, zvinotokateruko. Hanimaona ichokwadi chekutaura kuti Fanta Grape pakati inini ndakakuzvara ndo zvangu nomubairo wangu kuti ndichirana ndamuita zvimwe. Mimbai vatanga wani kudhiga, vari kutoita, vari kutotanga kudhiga wani. Vatotanga kudhiga vaya, vari kutoita maprojects, vari kutorima imbo paya. Uchaona, vari kutorima vaya. Ndo vachidira kuti havazezi basa vana vaya, vanoshanda. Havazezi basa. Imba iyi ndeyavo kai yavakavaka iyi, ndeyavo zvii yavakavaka. Handi vakavakirwa imwe nepambulo iya yakumushoko. Vakavakirwa imwe nepambulo. Ndosaka ndichero kuti kana deva iya yanga iri diki kwavari vaida rimwe zihombe, vaingonorizendemura pasaidi ipo paya. Vonorizendemura racho dream house yavo iyo yavari kuda ipo paya. Potozoita chii kana kuti imi musha kune land uko. Hanimaona votozochita bhawa ravo rinotofai varipo, havaimbotambura vana vaya vaita mari vaya. Vakabata mari vana vaya. Voita bhawa ravo, voita shopu yavo zvavanga vanayo, votanga kutoti chisa nyama pachigochwa. Pozi Christmas yaya vakanga vari kumusha, vakaona kuti vanhu vese kumusha kwavo vakaenda kutamba Christmas pashopu pavo. Vachitenga madrinks, vachitenga doro, vachitenga chingwa. Vakaita mari because vanhu vese vakatambira pashopu paya. Imagine voisa chisa nyama yavo, votopa develop pacho zvokuti vanhu vanopfuura napo nyata nezita. Hanimaona nyata nezita. Kutaura chokwadi chakanaka ngataura chokwadi. Nyata nezita chero anogona kuve ari down panguva inoi, but he will never be down zvachose. Hanimaona otanga kutogadzira zvazvo kutoti vanhu vanobva kwavanobva, handi parodhi vanopfuura nepo, votozati tikunomirapo tichimbogocha, tikuenda kwanyati kunogochwa. Asi kudhuze nekuHarare, kana kudhuze nekuHarare vanhu vachitoendapo. Hanimaona vachitonogocha vachidzoka kuHarare. Vanhu vaya vanoda futi zvechihure vachienda kunogocha nemagirlfriends koko vachidzoka futi kuHarare. Animukona saka pakangoitika zvisina kumira zvakanaka meno kukoko kumba kwavo kukoko zvakaitika kuti shopu pachi. Hanimaona kutaura chokwadi dei vave kumberi kwokumberi, vangade vava kumberi because vanga vaestablisha business ravo, base ravo rekuti chero dei zvaizotafura kwadini vaingoya vosimudzira paya. Nzara chaicho havaizombooona. Usina renti, usina magetsi aunobhadhara, kungoshandira chikafu nekuti vana vako vaende kuchikoro kokoko, angagara zvanga zvanyatso kubuda bhobho zvekuti zvakabuda bhobho zvekuti ane lucky. It's only iko zvinezvi vangori down, but they will never be down zvachose. Vachasimuka hai eni vachasimuka zvavo. Kungoti paipai panguva iya yakawo nyati ndiye akangowisawo zvinhu zvake. Kutaura chokwadi vanhu vaida Joyi veduwe, vanhu Joyi taida Joyi, vanhu vaifarira Joyi. Nyati niwo futi zvinhu zvacho amen handizivi. Ndati ndakakanganisa gemu rese iri. Ugona dai tombononyora mucomment section nditaura kuti nyati isa Joyi kumberi, itungamidza Joyi, iwe chimbogara kumasure, vanhu havasi kuda nezvako, chimboisa Joyi kufront, vanhu timbotamba naJoyi. Kupi vakashayiwa guidance iri proper. Ndo chokwadi guys, vana vaya they could have made it far. Mukona zvakada Taitina Kiki, mukona Taitina Kiki ka ingade mukona kuti vave kumberi kwokumberi, vaide vave kumberi kwokumberi. Vana vaya vakashayiwa proper guidance, ende ivo vanenge vavasingateereri vanhu, vavasingadi kuteerera vanhu because vanga vana vamarambire paipai. Handi vaigona kuteerera vamarambire ipo paya.
andimazvona. Vamarambire vaimira navo vachivaudza, even vakataura vamarambire. Ini ndakambokudzai zvangu makuhwa mukati icontent but chachiri chokwadi. Handiti vamarambire vakanga vamboramba panyaya yekutengwa kwemota South Africa papai, vakaramba kuti mota itengwe vamarambire, vachiramba vakati mota no, hauna license plus mari yemota. Tasemone mota yakatengwa iri new one, brand new. Tasemone yakatengeswa nguvai, anomaona isina chayaita, hapana profit vakaita pamota yayo, yakatovaunzira more problems in their lives, yavigira more problems. Vakaitengesa nemari shoma because yangazinga yaita matuma accident ya apa vaitenga cash ichiri kubhadhwa, vanoidzosera kutaura chokwadi. Asi vakanga varamba vamarambire, vakatsika madziro nenyaya yemota. Hanzi vakasvika pakudzwa kunzi regera vana vangu vatenge mota nemari yavo vaita zvavanoda nemubereki. Saka uchaidi vakabvambira pasaidi. But ndakanga ndichizviziva, ndikakuudzai mukati content, ndikakuudzai padhuze ndichiti guys ngatipindirei because ndadatotipiwa zvino vamarambire. Vangatondizoti nditi imimi vamarambire amba muchibatsira vana, vakati ndine pandobatsira kugumira, pamwe pacho zviri kuitika hai I can't. Vanoda proper guidance chete vana vavai. They are not bad people. Kutaura chokwadi, they are not bad people. Look at Shelton and Charmaine, they are doing so well nefamily yavo. Havana stress yemagetsi, havana mbofunga zvoti tinotenga stand kuHarare. KuHarare kune labor guys. Harare inokudyira mari iwewe, inoda iwewe une mari, une chaunoita. You can't go and stay kuHarare usina chaunoita. Hanomaona wogonogara kuHarare usina life. kuHarare iri fast, life kuHarare inodhura. Andimazvona dei vasina imba iyo yadei vakadei vakira kumusha kwavoko, vari murungu chaiko murungu vakadei vari varungu vana vaya. Andimaona. So handichoziva wangu kuti vanodii, but vana vaiva kutaura chokwadi vanongoda kungoti chete nyaya anonzi hateereri. Dei ari munhu aiteerera aibatsirika, kutaura chokwadi aibatsirika. Andimaona aibatsirika, saka ndo pakangoitawo problem ipapo. Saka unenge wakushaya kuti zvoita sei. Tarisai kana muone baba namai hazvi, baba namai hazvi vati kurei, vava vanhu vakushandisa brain. Tarisai muone kuti vari kuita zvinhu zvavo, havana stress vaya, vanoenda kutauni kunodla mari yacho vodzoka kumba kwavo. Kumba kwavo kwacho izvezvi vakutoisa maflashing toilets avo, vakaisa masola avo, magetsi avo, zviri kutobatana. Give them up until next year, muchaona a different scenario. Ndo zvaifanwa kuita vana vava. Taiti vakanovaka dream house yavo, vakanevaka kumasvingo kwaguti ikoko, kumusha ikoko. Ndo zvaifanwa kuita vana vava. Mugowe kumusha ikoko vakanivaka dream house yavo ikoko. Guys, musazvinetse machinzwa biyangu. Don't bother yourselves kuti ndikutsvaga imba stand, ndikutsvaga imba stand yemuHarare, ndikutsvaga stand yepai.